Right, mastreets social media manoswera ndiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa pamangwanani ano pane nyaya isina kunaka yandoda kuti ndinge ndiri ndinokuzivisa vazukuru Tsaona Yakaipisisa kuna Chiremba Road muguta reHarare andete. Vazukuru zvinhu zvacho unotoshaura kuti zvine zvichiitika chaizvo andete. Asi chekutanga ndisanda kuzivisai usati wasubscribe ndinokurudzira kuti usubscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Ndichito zviri kudi kwese kwamuri pasi rese kumativi mana kwese kwamuri munofarerwa zukuru. So Tsaona pakati peHonda Fit NeChitima chezupko anditi zupko passenger company vazukuru zvinonzi izvo zvaita mahwekwe zvichibva zvasangana panjanji idzo tiri muna Chiremba Road. Chiremba Road ndoinoenda kupi? Ndoinoenda kwana Hatfield Masasa ichienda zvakare kupi? Ichienda kuEpworth anditi. So muri kunzi muHonda Fit ndo makuwara vanhu vatatu zvakaipisisa uyezve munonzi mune vanhu vaviri vabva vafa ipapo anditi. Vabva vafira ipapo tichiti nematambudziko kune hama dzatosiwa nehama dzavo idzi anditi. Zvakare tichishuvira avo vakuwara speed recovery. Vazukuru vatyairi ngatityairei zvakanaka munzira umo patinoapproachawo marailway line. Ndofunga mongoziva kuti marailway line edu achiri embiri ekare zvishoma nekuti unotoita kutomirira wotarisa uku neuku zvasiyana kune dzimwe nyika kuti pamarailway line hakuna motikari inotsika murailway line anditi. Kune dzimwe nyika motikari dzinoita kujasvetuka nepamusoro kana kuti icho chitima chacho ndo chinosvetuka nepamusoro. So pamunoapproacha nzvimbo idzi dzimwe dzachona dzinenge dzisina kutobhembwa zvakanaka zvekutoti unenge usingatokwanisa kuona sepamwe panomboita problem kumwe kwandaisidarika nako kazhinji panjanji dziri tichibva kuKambuzuma tichipinda muWarren Park D anditi. Ipapo paine imwe nzvimbo zvakare yakashata yekuti unogona kutongoona chitima zveshuwa chatosvika. So ngati approachei these railway lines takangwarira takachenjerera tisangosvika tichidarika asi ngatisvike tomira totarisa mativi ose kunatsoteedza mitemo yemumigwagwa anditi. Vazukuru ndo Tsaona yandatiuya kuzokuzivisa yaitika kuguta reHarare pakati peHonda Fit nechitima chitima chezupko passenger company. From Uncle Sandy, only Zim Uncle for now tichitichi much love.